vana vako uri kuchema ndiyo kuti vana vangu havasi kuroorwa vangai ndine vasikana vatatu mhm two acho ndo nawo vese hapana wakaroorwa hapana right vane makore mangai one wacho mukuru wacho 38 umwe wacho 34 umwe wacho zvaita kuti 20 years ya ndichikumbira ndichikumbira zvakanaka uyu ndiye ndiye mudzimai wenyu alright takati tagara padare pane vamwe one munhu ari mubuderwa mukati mwemushawadi womudzimai ndani vatete sapetana takagara apa pane zvidirwa zvaizwe saka pari buda ndobe ndakabudisa shoko rangu ndinenge kuti izvo kugara hedu asiana nangu nenera arorwe amwene ese dzimba idzi dzapera ndizvo nekudoko kuna asikana yavo kungapera kurosi angu nene ana asati aroro saka zvakakwana sekuita kuti akatadza kuti tati taurire ipapo vakati ava baba neini nehanza dzangu ndinotera ungasifamba alright tochofamba nemwana asikana mukuru wacho uyu tochoenda mwana asikana wakafamba ngopi uyo mukuru simuka mwana sorry, that's not my exercise, eh, guy? Messenger, please, right. Because it's Charlie Sokora. Tell me, it's Baba. Right, so, Joe Famba, tell me that I can't and I see. We do not tell you that I'm a baby, I'm a scan. Tashika, Taka, Kumbi, Zolana, Sisi, Kumunji, where you come to him, when I'm baby. Tashika, Kuya, Kuya, Takashika, Pane, Achiremba, Tingapidumbanga, Tatanangut. That's right, Baba Venu, you mean Varuku Deku Batwa. Vano do whatever bad. Vanezino, Zivaruku Deku Tauram cutting with Zinza Renu, Shakai Tik. I say with him, but Baba Ava. I'm not for them past Baba and the Gatu teacher. Mucha gay, I am Yam Soro Vairi. Two. One who batted Baba, one who batted Chino Chiri up, but I will run one, he will worry too. Munozwe chiona chiro chizvinga zvichitaura nemakatere. Baba zvekuti ana arorwi ndizvo zvamati mudore pasi ndatozvizwa. Mazvizwa. Ora titauya. Musanyaya kutenderera ba. Chinoite kuti ana asarorwa ipfukwa here mumusha zviri kuitwa ngemunhu mupenyu here. Tisati musati manyaya kudzamisa. Ho zvakanaka. Ipfukwa here munobata imumusha yakadirirwe pana. Kana kana kuti zviri kuitwa ngemupenyu kuti saishano chi ine ndiro mazvimbudzi yangu aya mudoti ipendurwe ine ndiro kuti hapa pane pfupa iripo kuri mukati mwemusha inova yakadiri kumukati mweimba yangu ini handizivi mafambiro yakaita kuti ipinde mukati mwemusha wangu anangu akoroko handizvirambi zvari kutaura ndo zvemene ndope takasvikira ipapo zvatsanangura zvese kuti ndizvidzokerere Mandikani dzalina zvokupamwene kunga akukangano asi ndiri kusherechedza kuti petakaenda papepa raiyorwa apa parifuma raibviswa paiswa mazita saka handizivi kuti anga ndiratidza here kuti hapana zita rakwe mbomirai ipa ngati chitore mukadzi wemwaende kuroora tomubvunza mukadzi wacho wemwaende kuroora mukadzi wenyu wemwakaunze mumusha simuka Roni musi waende kuroorwa iwe wakaenda nani nani
Mutsa ndakaenda korova kumba kwangu ndakaenda na babangu rai. Pano siani. Uniston. Ehe. Na baba atigidi acho. Baba Sesara. Ehe. Ne muzukuru Kefas. Kefas uri mune. Wakashaya. Wakashaika. Baba atigidi akashaika. Mhm. All right. Maamuri angari. Angari 3. Angari 3. Mhm. Elini wachifo. Na chifo. Chakana. Ndiri kutsoka kune iwo. Mari yakaenda korori mukadzi wako. Ndiwo akapana baba ere na mukoma. Ndinenda kavapa. Ndinenda kavapa. Ochoisepo mare yao 100 toa. Afaira nyora. Kwaye kurodzwa. Eh pa kurodzwa. Ndinenda mwana mudiki. Anjobo. Se. Kurodzwa ndi munokuziya. Ndokuziya. Kuti mwana onese mari yake baba anochisawo yao. Mhm. Yakandonaka. Ndinenda yakandonaka inenge. Se. Ndizvoka. Tinotonge nye ngezvakaitika ngehumbo hwakaitika. Todo kuchimbona kuti mari yakaturikidzwe pane yakabvise mwana ndibaba kana kuti ndiani ikagadzikwa. Yange yakachena iyi. Ndokuti zviri kunditaridza manyike zvekuti kusairorwe kuwana kutoro kuti imhatso ka. Uyu imhatso. Imumusha wenyu. Mazvizwa. Yes. Chiro chinozi mhatso ngechekuti mumusha mune unokireme kuti inini ndakafa ndizi kufe zvakanaka. Saka ndinode mukadzi. Ndinode imba yangu. Saka asharuka zvaiti manje ndinode imba yangu aichizope mwana wavo mari kuti arore ndiyo. Anokone kuwake musha anotorere mwana wavo kuti mari yatakupa irore mukadzi asandi wako. Iwo unopinda mumbamo uchiberekesa basi. Anhu anobude muhande yako. Wechide wako mwana mukadzi unozorora ngemari yako. Weita kwakadzai. Wemhatso newako.